Silas. Ndiwe. Magombea Kelvin. Ndiwe. Tangamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvara vanoda pfuma yavo mombe 3 mbudzi 3 US 2000 vane mbudzi dzako tupa nemari dare vataura izvozvo ndi Silas achitaura kuna Kelvin. Alright, tezvara. Sakanaka changamira. Ari peri mwana wacho? Mwana wangu musikana. Ari pakatipo pano. Ndiye dangwe rangu. Haana kungobvira aroorwa uyezve haana kungobvira aita mwana. Saka mukufambidzana takazonzwana natete kuti mwana ane munhu ari kufambidzana naye, asi munhu wacho anenge asinganyatsokumira zvakanaka. Anatete vakanga vachitsvaga vazviwana, asi dambudziko rakazoitika nderekuti izvo mwana akanga atoshata nguva yacho ndiyo. Anonzi mwana wenyu? Anonzi Irene Korobere. Saka ashata kudaro anatete vakaronga ivo kuti izvo regai tiende nemwana kwaakashatiswa kwacho. Vakatorana vakaenda. Vachibvunza anatete vaizonzudza inini, vanoti mwana akanyengedzwa achinzi iye tichazoendawo mhiri kwemakungwa, zvakanyengedzwa nazvo zvakawanda zvekuti upenyu hwedu uchange hwakagadzikana zvakanaka. Musi wekuti mwana atutama mikwende yake aenda nevamwe tete, izvo zvavako zvavo, panonzi pakanetsa nekuti izvo mukwasha kana kuti magobeya aiti iye tinotizira tinoroja. Tete vakati kwete tinotizira tienda kumba kwako. Saka musi wacho pakutizira kwacho ndakatozofonerwa nevanhu vandisingazivi. Ndaigoverera shamwari noti ndinozivikanwa muno Maramba. Wadarireko mwana? Ndikati mwana aita sei? Zvikanzi mandenderedzerwa ari kuitwa achiseveredzwa achinzi waita kahure wadini hausvike pamba pedu pane mukadzi, saka wadi kuti mwana adzoke. Ndikati anatete vachazondiudza, asi vakazosvikawo pamba pacho varwara pane mudzimai. Anatete vakazama kuingeja vanhu vekwana Magobeya. Mai vacho vainzi vari kuUK, vari kwaMutambara uko, vakatombotaurwa navo. Mai vakati handina zvandokwanisa kuita nekuti matongoona ugaro hwemunhu wacho wamuri kuti mukwasha ane mukadzi, ndofunga anogona kuzowedzera nemwana wangu iye kana mukuru zvishoma shoma. Saka mwana akadzoka gomba akatete vakanditi vedu kuti mwana tingatomurasa. Kana zviro zvamawirirana ngawe hake kumba, ndiri baba ndinoningana semwana iye. Saka kubva ipapo taifungidzira kuti pamwe Magobeya achashoya acharatidzawo remorse. Iye akamba atofunga atongotori nechemwoyo zvaita. Ino mandatanga kugara nemwana izvozvi atori juu zvekuti pamwe hatina svondo asati mazuva ake akatarwa kuchipatara. Asi kubva pese ipapo pazvatanga hapana kana patakabvunzwa kugumira Magobeya. Saka ini ndazotaurana natete nevana ndiri kuda umbo hwekuti izvo mukomana uyu ndiwo amaidanana naye, nekuti vakaona kuti izvo vapatikana vakandipa umbowo hwese, even machats ekubva pakudanana nekunyengedzana nekusvika pakuzoti mwana wedu ari sei. Chaanongogona Magobeya ndechekuti mwana wangu andaitei kana azvarwa achagara kuda. Machats iwayo ndakati ndipei nemamwe andisingatokwanise kuverenga nekuti anenge achitonyadzisa baba kuverenga zvinhu zvaitwa nemwana nemukomana nobva vandipa kudaro ndopandakazoti nemhaka yekuti ndaane umbo chirega ndichiende kwamambo ndinoripotawo nyaya yangu kuti ndo zvandakaita mwana wangu. And munoda mombe 3 mbudzi 3 $2,000 kuti zadzise pamashoko kuti azopindura zvizere. Iro riri kutaurwa Magobeya. Sorry with that. Sokutaura Magwere hapana zvandopikisana vanotaura, asi inini ndikukumbira kuti nditaure pakuti inini mukadzi wangu handisina kumutenderesa sekutaura kwavari kuita. Mukadzi wangu handina kumuramba sekutaura kwavari kuita.
mukadzi wangu inini chakaitika ndechekudai ndakadanana nemwana wavo ari mugore danana naye patange takutopedza gore ndakatomuudza kuti ndine mudzimai iye akati saka ivo kuti udo kuti tizoite sei ndikati kana ivo tichiramba tiri tese tinotsvaga kwedu kwekunogara ndichidi iye akati pakanaka musi wakanga ane nhumbu akandifonera akati ndichibve kumba nababa wanditi tichibva pamba ndikatodaidza shamwari yangu yange ine motikari ndikati ndakunotora mukadzi wangu tiende kudini ndomutore nogare naye ndakanosvika aina tete wake ndikati ndaakuti ngatichuye tidi tiende tikanza tete wayo aiwa handisuda kuenda naye kwawotsvagira mukadzi wako kunogara ndomuendesa pane mukadzi wako iyeye ndikati oneka imimi mukamuendesa pane mukadzi wako wakarwa mangu wako wakarwa saka nandikufunga nezvekuti kana zvichikwanisika iye kana tokwanisa kukwira bhazi takaenda kwamutare kwamutambara kusha kwedu tobva ikoko takunosviku ndokune hama dzangu kozi kwatikuenda uyu haisi hama yangu iwo akati hazvikwanisike zvatikura toda kuti iyoye ari pamba azive kuti kwana mai nini ndikati kana zvakadaro chidini ngatichiende wakatosvika pamba vakasvika pamba vaina tete wangu vainawo mukadzi anga ari pamba akati nyaya yemataura ndainzwa asi zvandopanapa ndiri pano imimi munokwanisa kutsvagawo chipenyu nhamba dzamai vemukomana ndeidzi mofona muchitangirawo ipapo sematangira ndakadi andakaitawo wakati orit obva wafonera amai vangu mai vangu wakati haungikwanisi kuuya kuno kwere kuti pamaenda pasiripo pani pamaifanira kuenda maifanira kuuya kuno totangira ipapo wakati chiwoi nhamba dzehanzvadzi yake mufonere tete wacho mutaure navo vakataura nehanzvadzi yangu wakati hanzvadzi yangu ikati hamukwanisi kuti muuyere titaure nyaya yacho tono totangira papi tonzi kuti zvoda kufamba sei wakati isusu hatikwanisi izvozvo nekuti tatoona kuti mafambiro ataita maruri ataita pamba pako taona kuti haukwanisi kuchengeta mwana wedu ndodotobhenefita pane mwana wedu saka isusu zvatakuita takuenda kumba kwedu usati teere usati tsvage kuzi mwana tichachengeta tega tazoona kuti hauna chionoti uri muromba hauna chiunokwanisa kutichengeta hauna chinhu kubva ipapapo ndaiti ndikada kumufonera ngasikachadairi foni yangu ndikada kumuona murodhi ndichida kumukwazisa ngasikadairi foni angasikani mokasasa ndichimusendera mameseji wanzi uya ndikutambidza mari yemwana kuti handiti zvemagems unofona ndikanzwa nyaya yekuti mari ndichafunduka ino kumba kwedu mari itotipa yakawanda saka ndakagara kudaro ndichitaura naye kudaro ndopandakazoona samanisi ravo kusvika richinzi tezvara wati vari kudawo zvinhu zvavo iyo madare pakutanga mukoma achitsanangura tatikuona kuti inyaya ingada kupinda papfuma but tichizonzwa zvakuita tezvara nemwana yakutidzosa mumadameges because kana vachiti mwana wavo ari kuti arohwe neuyu achaziva kuti tezvara vangadoa sei nekuti tete kana kuti tezvara hawaigona kutsvagira mukwasha kwekunesa mukadzi wake mukwasha ndiye anoziva achachengeta mhuri yake sei iwo chaungedze kuti wabvisa here mwana pamba pavo aenda here atambirwe here nemuridzi wenhumbu zvokuti achazochengeta sei achazoita sei zvinhu zvomuridzi wenhumbu saka kana wasiri kuti uyu afanira kungachitora mwana zvireva kuti hapana pfuma inyaya yemadamages semanzira ndaita murume ari kuda mukadzi wake haana kumbonetsa kana kuti kutaura zvakanyanya kuwanda wanda ari kutoda mukadzi wake nanhasi ari kutomda inyaya yekuti pakudiwa pfuma ndachifunga kuti tisambonyanyi kuenda kure nekuti murume ari kutoda mukadzi wake ngatitaure nyaya yepfuma yanotaurwa kuti unogona mukadzi wako aripo tezvara unoda pfuma yavo musikana ndiye Irene murume hanzi akakutaura kuti ane umwe mukadzi haana kutaura but izvozvizvi wazoona kuti ane umwe mukadzi saka unoti nekuti chivanhu chedu vanotaura kuti rinonyenga rinonyepa hapana asine murume asina kumbonyepera musikana kuti adiwa handivi akakunyepera ane umwe mukadzi saka unoda here kuenda pachipiri haukwanisi okay saka iyo marinzi wadare
zvichireva kuti anotaura kuti pachipiri handikuti ari kuroorwa paipi pachipiri nekuti rume rese rinonyepa. Hapana asina kumbonyepera musikana wake kuti adiwe. Munhu anozoona pakuona kuti especially zvanyayika izvozvi ndo panozobuda chokwadi kuti hanze mukadzi wangu pane nzvimbo yako, then iye akuda kuti ano inini zvokuenda pachipiri handikwanisi hangu, handidi hangu. Zvichireva kuti apa hapana zvepfuma yatinotaura, taakutaura pamusoro pemadamages. Madamage ekuti chi akaitisa mwana wevanhu pamiri. Then kana zvadaro kazhinji padaro it means unenge wakutozoenda kumaintenance, wazosununguka mwana wotozoenda, and maintenance inobva pane magistrate court, nekuti hatimanikidzi kuti munhu atiti enda undodii undoroorwa. Iwe wanga uchida mukadzi here? Mukadzi wangu wafunga mukadzi ati handikudi, asi handidi pachipiri. Utodzinga utano paramure mufuta taura zvakaitika pana Magobe pandakamuudza kuti ndari pamoda, akanditi inini vanhu vekumba kwedu havachakwanisi kundibatsira nekuti wataura kuti wane pamuviri vari kuti do things right, saka nombogaidhiswa. Ndobva ndamuudza inini kuti nini nyumba ndikwanisi kuita sei hangu, nyumba ndikwanisi kuibvisa. Then ndobva atoti iye aiti mukadzi akaenda, haamambobvira atane mukadzi. Saka paakaona kuti nyaya inenge yakushata, akaburitsa mashoko ekuti tete vangu vandogara nawo vainyepa ari mukadzi wake, hanzi tete vangu vadzosa mukadzi wangu kumba because vanzwa kuti ndakuda kuroora. Ndobva ndamuti pakanaka, sike wangu wafungei ati handitombomudi mabasa ana tete, unokuziva tete vanenge vachingoda kuti tidzokedzane, asi haina hangu handisitombododzokana naye mukadzi wacho, mabasa atete vangu aya. Ndikamuti it's fine, but nhumbu yako todini. Zvikanzi chirega tichitaura nana tete vako nana sisi vako, achinyepera kuvhunza, achinyepera kupa madhetsi. Tikapa tete vangu 2 madhetsi, hatisina kutoenda. Aiti musi wacho kana wasvika otanga kuti tete vangu varwara neshuga, ndaenda kuhospital. Kevi tiuye tivaunawo tete vako, aiwa ndatatransfer ndavaendesa kuHarare. Kevi saka todini, achingoita mastatement ndopatakatozoona kuti hapasisina hako nyaya, takatodini, takatotsotswa nechekudhara. Kutozoenda kumba kwacho akaburitsa mashoko ekuti ukasvika kumba kwedu kumabvazuva handoda kuendesa kuvhengeri. Akambotanga ati ndoda kuti ugare nemusikana wekubasa kwake. Ndikati handikwanisi kugara nemusikana wekubasa kwako. Akati ndoda kukuendesa kuvhengeri. Tete vangu akati kuvhengeri kunani, waiti hauna hama dzako dzese dzekuUK, ndoda kumuendesa kunani. Akati iriko hama yangu iripo, kwandokwanisa kudi muendesa. Tete vakati aiwa haindi kuvhengeri, anoenda kumabvazuva. Kevha akandibuditsira mashoko ekuti manje tikaenda kumabvazuva ikoko ini ndinotosvika ndichiramba ndoti ndinoda ma-DNA test. Kutozosvika pamba pacho, takatozosvika iye wacho asisipo, atotiza, but atotivharira murodhi, hamusviki hamuzodai, hamusviki hamuzodai. Imba yacho yaiti ndinoda kutsvaga imba kwekurojera mukadzi wangu. Anga atondifonera ini, ndawana imba, asi izvezvi kutonzi kudiwa $45 ndipo. Kutoreva kuti aida kutondibhadharisa futi rent yekundiendesa kwacho. Ndosaka ndiri kuti nahangu pachipiri handikwanisi, because ndoona kunge ndinechokugara ndega ndichizvichengeta, iye Kevi wacho ari. Mambo, tiri ipapo chokwadi zvavakutaura mashoko arikutaudzana nekunga watadza kuzouraya, asi tiri kuenda pamadamages sezvataurwa. Hongu madamages pane zvakawanda zviripo zvinonga zvaakudiwa, zvinozoitika mangwana patsika dzedu, vanonga vaakudaya baba yamai nembudzi dzacho. Izvi zvimwe ndo zvinozostruggle office. Saka ndo mamirira zvakaita. Hongu nyangwa vakadzotsana
vagoero mungu vanonga vaitawo hasha kuti wangu haachaendi asi zvanga zvakanaka zvimwe zvichazoitwa hadzo nemadna nekoti maintenance zvotaurwa namambo asi zvanga zvakanaka mwana wemaintenance ane zvinoda kuzobhadharwa maintenance zvinhu zvacho zvavabvisa zvakawanda ndondiburitse pachena panyaya yekuti mashoko anogona kuva ari kuti isusu vepagogari takarambokutana handizvo mai vacho vakafonerwa ndaitoripo vakaiswa palauda speak natete mai vacho vakati inini mukamunza kunogumune matomuita chikoro mwana iyeye maona ugari nemwana wangu kwarisape ndindotomuchengeta inini kunoku kwandiri ikoko matauriro avakaita nditori pane murume ndofunga anogona kuva asiri baba venyu vanogona kuva vakarohwa samusa tete vari kuharare vakati ivo ndiri kuuyako ndichienda kuvhiziti kwamutambara kunodzidza mwana wangu ndosikosvika togara pasi toonoti izvo tingaita sei ende havana kumbobvira vaya tete vari kuhararira ndo zvakazoita kuti mwana arabata ndinoona kukwesha kwamangu tiendesa homa kutotidzosera kumashure ngekuti iwewo airishoshova wakaenda kuba kwakevhukwana kune mukadzi wake airini pachipiri hadi yakutange zvimwe zvese zvo zvisina basa pachipiri hadi right madamages ndo toita kuti abhadhara madamages anobhadhara chii I think ndo pataura kuti tibatsirane kazhinji madamages inotohwani inozoona vanozobonana kana yama maintenance asi madamages pese pese inotohwani kamambo pamadhameji dzinoda kudaro panowanzoda daidzai dzinofanira kunge dziri mbiri yababa neyamai munhu akazvitakura nembudzi dzachona unoti chii saka vanofana kuona mumbewo ipapo mombe yekanga unofana kuwana kovaida nebudzi dzacho nhatu dzimachizvizvino dzinofana kunge dziripo ndozvinotaura chivanhu chedu dzinofana kunge dziripo okay right saka unofana kundobhadhara mombe mbiri yamai uye yematyorwa mombe idzodzo dziri mbiri then nembudzi nhatu dzemadamages not dzemadamages emasungiro kuita kuti usungire mwana wako paachadii uye muchizorera mwana muri pamwe chete hapana chitsva chaitika chawaita chekuti chinganzi chaitika ndizvozvo vazhinji vakomana mazuva ano vanonyepa vachipromisa rugaro rusirirwo ende vanasikana zvazvai tichiita kuti vanasikana kana kazhinji onai vana tete mundoona vana tete muchienda vachienda kupa kwemukomana vachitoona kuhama vachidi zvese izvozvo musati marorana so that mangwana hapaiti chidambudziko saka makosi enyu ekumunza kudari marini ini makosi angu $50 kuti andakabhadhara nekeni andabhadhara izvozvo ndine mamwe makosi tichangamire andakapinda pamwana uyu ndakanonyoresa ini nemudzimai vangu $25 scan ikaitwa $10 preparation izvo tashandisa 220 yese kuita 255 right izvo ndo makosi atataura kuti munoenda manje kumajor street kuti inobandobata makosi iyayo kumaintenance yepregnancy maintenance yeyo zvake uyu haisiri pfuma yenyu kana muri kubvisa yenyu muri kubvisa but zvezvinzi ndiye anofanira kuti azvionere chii nekuti
ndiye adananishi nemukomana. Saka imimi muri papfuma yenyu chete. Izvi zvekumenterayo kana muri kubatsira munotongobatsira yenyu but kana paine maintenance yezvakadaro ndozvatataura kuti kubva iri nhumbu kusvika kundozvara anozvara vana vachikura kusvika wasvika 18 wanoendawo ndodii handiti uri kuzvinzwa hamuclaim that maintenance hamunozviita munongozviita ichisababa kuti sababa makatongofidha kusvika chaita chimhandara saizvozvizvo saka munoramba muchidi mwana wenyu but yatinotaura ikosi yamataura iyo 10 plus 50 $60 plus mombe 2 nembudzi 3 dzemasungiro so that ifirst time yake kundozvara saka anokusungirwa muchidya mombe musana and so forth. Unozviita rini unobvisa rini mombe 2 imwe chete 350 mazuva ano dzakunetsa kuwana. Idarika unotofanira kuti taura kuti raiti mombe nekutanga tabvisa after so much nechipiri so much kana kuti dzese ndinongotodzibvisa pakati nembudzi zvese nekuti mwana ari kudiwi ari kutondozvarwa. Ndikuda kukumbira kuti nditombopiruka nguva rechitongotsvagera handisati kuziva kuti chaita sei nguva yakadini iyo ndouziva kuti uchachiwana mari pakati. Mbudzi kaungashai mbudzi mwana atongoega utotari hobva wataura kuti nini nhau utsvage mbudzi 3 dautoromwa toti mbudzi 3 kana mangwana chandinobvisa unzwa kuti kwasara sondo 1 masungiro unowaizoachengeta sei aiwa katitaurire nekuti tiri kutaura agent munomutoma nemadhetsi tina chinhu wapedza nguva chindokira mapangitemu kana ukaramba urati ndipewo kana 6 months mbudzi unondodzibvisa rini mbudzi 3 dzemasungiro hanzi taakutotarisira mbudzi dzemasungiro masungiro edu chivanhu tinonyanya kusungira munhu asati ade achakazvitakura. Budzi udzitsvaga pa 25 unodziwana 3 saka chimunetsai papoti right masungiro tokupa mwedzi uno kupera kwemwedzi unofanira kunge wasungira plus $60 yatezvara wako unofanira wazvibhadhara handiti then mombe tokupa 6 months dzawataura to pay more handiti saka totarisira mbudzi yekuti anga achibhadhara kuti mwana asungirwe then mombe 6 months to pay right iyo mbudzi 3 ne$50 unozviona kupera kwemwedzi uno right ngatisimuke today.